Ladies and gentlemen, welcome back to another interesting episode. Tirangoita a short interview naMutumwa Masango tichingoita recap yekuti zvakamira sei. Mutumwa. Mukoma Zigo toti muri sei nevateereri vese paZigo TV tinovakurudzira chaizvo kuti Mwari akuitire zvakanaka nokuvasimbisa kuramba vari pano vachiona mapurogiramu atinenge tichiita panapo. Wonderful. Otherwise mabasa zvikufamba here? Zvikutofamba Mukoma Zigo izvozvi takatogadzira rwendo rwekuenda kunzvimbo yerushinga pandiri kuenda kuita munamato wandiri kunoenda kupedzisa ndiri kuenda mangwana ndozodzoka musi weSunday kubva kurushinga kugbashure kuzasuko ndikwatichange tiri tichibva ikoko tiri kutotarisana rwendo futi rwekuenda kuBotswana. Saka kureva kuti kufamba hatisi kumira Mukoma Zigo tambotida kuti timbotifambe tichiita minamato kuvanhu vari kunze kuti mweya waite zvakanaka. Ndaona pane muprofita ari kunzi munzvimbo yeRuwa nyaya yake yabuda munewspaper ari kunzi akatipromisa munhu kuti nditotumira back to sender yenyuchi munhu akabhadhira mari yake yaisvika $600 and zvikabva zvatozosvika mukuti vanhu vadatosungisana. Chinoitika ndezvepati kutaura kuti nyuchi Mukoma Zigo hakuna chinonzi nyuchi. Muno muZimbabwe hakuna anotumira nyuchi. Asi chinoitika ndechekuti vanhu vanofanira kuziva kuti mazuva ano pasocial media pazara vamwe vaprofita vatsvaga mbiri pasocial media. Saka izvozvozvo zvinhu zvokuti ndasaita kuti munhu nyuchi anogona kutumira nyuchi. Nyuchi handisi kudziona Mukoma Zigo. Saka nzira chaiyo yekuti kana wabirwa zvinhu zvako, kana washaya zvinhu zvako, kana wakweretesa munhu wako zvino ende uri kuda kuti ubatsirwe pamweya kuti munhu yaya aite kakumbunyikidzwa kekuti adzose zvinhu izvi, nzira chaiyo ndeipi? Panogadzirwa minamato unofanira kugadzirwa kuti munhu adzose chinhu afanira kuona zvaanoona. Asi kwete nyuchi kana magodo hakuna. Handiteka kunoti kugadzirwa minamato watonotogadzira like ndinopa minamato hoko dzandinopa dzichitogadzira basa ichifamba zvakaita zvakanaka. Kazhinji chinoita nechoti futi depends kuti munhu wachishuva zvakaitika here. Woza vamwe munoona makakwetisana pachenyu mega asi kuba nokukwetisana zvinhu zvakasiyana. Pane munhu aba apasirwa imba, apasirwa mota, abirwa mari kana vabrekiwa kana kuti ingave wardrobe handiteka kana kuti mungave sefa chaiyo. Saka zvinhu izvo zvinhu zvakasiyana nemunhu akukwereta. Saka kureva kuti zvinogadzirwa magadziro anoti paipa kuti mbavha inogadzirwa zvokukwadzwa kuti idzoke nezvinhu. Munhu achikwete chako anofanira kuvhunduka azive kuti ana chikwete chani chako. Saka zvinhu zvezvo zvinhu zvakatosiyana animapaona. Saka vanhu vainonga vangoti vese vese angove onzi ndautotumira nyuchi kuboyfriend kugirlfriend autotumira nyuchi kugirlfriend. Aiwa panoshandiswa zvinhu zvezvezvo handiteka. Saka isi kuti minamato tinoita isusu wandinoita inini like ndikazvimiririra ndisingataure zvevamwe. Indinoita zvokugadzira handite zvekuti tichazoda kusenda chakati tichazotumira chakati handiteka. Kureva kuti munhu avhunduke adzoke nechinhu afanira kunge agadzirwa. Saka kugadzira ndokwakakosha. Yes. Ndozvimwe chete zvinoshanda here kana wambokweretesa mumwe munhu mukadzi wako then mukadzi achada kudzoka kana wabirwa mukadzi wako? Kukweretesa mukadzi asi ndaona hangu vanhu vanokweretesa vakadzi. Asi nyaripo ndeyekuti mukadzi akatiza kana murume akatiza tine magadziriro atinoita kuti murume adzoke mumba kana mukadzi adzoke mumba. Zvinhu zvakatosiyana. Kureva kuti pane madifference zvinhu zvatinoshandisa zvakasiyana siyana. Saka zvinhu zvakasiyana nezvatiri kunge tichishandisa kumbavha nokuwana nezvinhu zvakasiyana. Kwandinoenda kugadzira mhanza kuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka. Pamwe dzimwe nguva usati mukadzi akakusemerei kana kuti murume akakusemerei imhepo. Saka zvinhu zvemhepo zvinhu zvada kutogadziswa ipapo. Yes. Ko harawa dzakaita sesu dzisiri kuroora nechemberewo dzisiri kuroorwa dzekuti dzavangohwanda dzichiti tiri masingle mother kana kushora marriage vachingoti no ini handifariri zvemarriage asi mumwoyo uchinyatsoziva kuti uri kushuvira kuti dai paita uya andiponesawo. Mukoma Zigo tingati mukushaya kuroora here kana kuti muchiri kumboda kuenjoya. Because makada kuroora kana mangwana munogona kuroora kana nhasi munogona kutoroswera maroora. Asi chiri kuitika ndechekuti dzimwe dzenguvawo kuno vamwe vanogona kungosangana makambopinda mumatambudziko yekuona kuti marriage inogona kunetsa paupenyu hwako but zvina ndingogara ndiri ndega. Kozotiwo kuno vamwe vanoti no kunotone vamwe vanotone mhepo chadzinotokuti akatomisana musikana chaiye haatomboonekwi. Saka zvinezve zviriko kune vanhu vakasiyana siyana mhepo dzirimo mukati umu. Kuno munhu yaano 40 years asi taroorwa
asaiti kuti aindi kutoshaya munhu anondiroora. Saka zvitori nyaya dzemhepo. Kozi kuno umwe munhu akapinda mazviri akati aina ndichada kugara mazviri. Handimapaona. Imhepo futi dzimwe dzogona kutogara pari utoti boza kuna imba isinganetse. Imba yese inonetsa. Kuna imba isinganetse, imba yese ndazi inonetsa, asi ndoda kutoti uzive kuti mandapinda munomu. Ndichagadzira zvinhu zvirimo. Zvikunetse zviome ndiri mupi munomu. Saka marriage yese inotonetsa. Vese vanoona ifamba vachituti hakuna marriage isinganetse. Marriage yese inotonetsa. Makaona here audio hameno video yaMadam Boss vachitaura naJackie Ngarande. Madam Boss mushure menguva vati kuna Jackie Ngarande, iwewe ndoda kusiya murume, ndoda kuramba murume. Jackie Ngarande achiita audio achivapa advice. Makaiona? No, handina kuiona zvangu. Handina kuiona zvangu. Asi isusu tinenge tichiti mazuva ano kana munhu une marriage yako zvakafanira kuti ine life yangu nemhuri yangu handiuye nayo pasocial media. Inoita zvinhu zvangu kumba. Asi kungoti vanorarama pasocial media ndo zvavagara kuita se vachiita. Saka isusu tichingoti vanofanira kuzongowana vanhu vanovakansera zvakanaka kuti Mwari agone kuvaitira zvakaita se zvakanaka. Because marriage hazvisadzaba. Imwe topic itori side yakatozvimirira. Because ma1 ndikupaona. Then tiri paMhanza. Handimuri kuenda kuBotswana ka. kuBotswana vanhu vari kuBotswana hakusi vaenda kunotandara, vaenda kunotsvaga kuti vawane raramo. Same way yevanhu vari muZimbabwe vandotsvaga kuti vawane raramo. Asi kune vanhu vari kutraya vachizama vachiita zvese but hapana chavari kuwana. Munobatsira sei vanhu? Isusu kusejari kwedu izvo zvimakasvika ngomaziko kune minamato iri kuitwa yakasiyana siyana. Namato embiya yekunge tichigadzirira vanhu tichiita sei, namato emafuta, namato emvura dzinenge dzakagadzirwawo neminamato kunge dzichigadzira vanhu Mhanza. Saka vanhu vakadaro isusu kuti kuBotswana kuBotswana chaiko tikutoziva kuti kune vanhu vakasangana vane matambudziko akadaro. Saka chinokosha isusu kuenda kugadzira Mhanza nokugadzira zvinhu zvakasiyana siyana. Asi Mhanza ndio inopenyesa kuti zvese zvifambe. Kuti munhu zvafamba zvatakati ini nditengewe tiketi kuenda kuBotswana iMhanza. Vaprofita vangani vakutoshuwira kuti daenda kwirawo ndege naenda kuBotswana anditeka. Asi nyaya yekuti ende Botswana ndo padhuze pamakaenda. Aiwa kuUK ndakasvika ndo nzvimbo hombe yandakaenda, ndo nzvimbo yekure yandakaenda kuUK. NekuDubai ndakasvika ndo nzvimbo refu dzandakaita se dzandakati ndakaenda anditeka. Ndichinoita basa rani raMwari. Saka tisingazotaura hazvo muno muAfrica mundatendera nzvimbo nyika dzakawanda. Kwese kuna Namibia unotaura nezvazvo, na South Africa tinotenderera kwese nditeka. Saka totenda kuti ndiMwari anenge achiita kuti zviitisa izvozvo. Basa racho ndisova kuti basa rakanaka rinozvitengesa rega nditeka. Kuti wakaitira vanhu zvakanaka, kureva kuti neyo vachava nevanoona vari kunze vanokwanisa kuti baba vada vauya kunoko vatiitira zvakanaka vatibatsira. Saka kureva kuti ndizvo ndozvitenda. Yes. Aiwa, mutumwa mashoko enyu opedzisira mungade kupa vana veZimbabwe? Tiri kuti isusu vanhu vabate panoponesa mukomaziko. Kuti izvo zviraki andikuti muswe Sunday nanga ndiri paStar FM, you know that. Yes, anditeka. Star FM mazana achaita zvemaprofita achanditeka. Asi ndine interview yandaita paStar FM. Kuti interview iyoyo interview yakaratidza zvinhu zvakawanda zveupenyu. Kuti vanhu vanoda kuziva history yako kuti wakambotanga sei basa rako, makabva nepi. Because kuna vaprofita kungonyuka ka kuti angotanga kutoita basa kuita sei. Saka iyoyo history tofanira kuti tisimboiwana nguva nayo, tichimbogara pasi tichimboitaura nezvazvo. Because kuna mumwe munhu afunga kuti madzibaba masango akatongotanga nokutongoti pana vaprofita kutenga mweya akatanga atongobvawo kuMozambique kutoprofita. Saka aiwa history inodiwa no, isakatanga kudhara chaiko nkomaziko. Kudhara ende mabatiro atikaita nebasa raMwari iri akakura. Saka history inofanira kuzogara kuvanhu. Saka isi ungasazonyanya kutifananidza nevamwe vavanongoona tatanga nhasi kuti ava tine history yebasa nditeka. Saka Mwari atite zvakanaka. Inongoti vagari veBotswana gare makagadzirira more fire. Yes, more fire. Vagari veBotswana hanzi garai makagadzirira more fire kubva musi wa25 kusvika musi wa27. Madetails aripo kusvika musi wa28. Madetails aripo ese even nzvimbo yacho yatichaenda ndaisa pascreen apa. Munongofonera namba yaMutumwa Masango ende munobatsirika. Asi tabva kuBotswana ka obviously nyange tisati enda kuBotswana izvezvo vanoda kuziva kuti basa richiri kufamba here uye riri kufambira papi. Basa ritofamba parugare paAC 35 muna Mambo.
ndine vanhu vari kutravhera kubva kunze kwenyika unana UK anditeka kunze kwenyika kwakasiyana-siyana vachiuya kunoku parugare ndo pamuzinda chitikaenda kubvutsikana tinodzaka parugare ndo pamuzinda zvakanaka. And ma-1-on-1 pane ese ekuti unokwanisa kushedula. Pane also anoitwa free ane mazuva mutumwa masango vanhu vazvizive kuti ndimi mega munhu waMwari ane mazuva akatarwa ekunzi 1-on-1 yanhasi ifree vanhu vatozive mazuva 1-on-1 for free parugare Tuesday, Thursday neSaturday. Ma-1-on-1 for free kumunhu wese unongouya utedza queue yako upinda uri wega. Kana uda kupinda muri mhuri mopinda muri mhuri. Kana uda kupinda uri wega upinda uri wega obatsirwa for free. Unozona mwana kuti anzi madzibaba taona taranya dzemari inyaya yekuti iwe uda kubatsirwa pafoni uri pagwero apo uya kunoku ujoine queue for free. Uda kubatsirwa uri kuEngland kana uda kubatsirwa uri kuBotswana kana kupi ikoko hatikwanisi kuti isu tisiye vanhu tobva tatika tikubatsire iwewe unotobhuka time yako. Yes, asi kana uchida kuuya kunoku kwira ndege ouya kunoku anditeka obatsirika for free. Ende munamato futi pane imwe munamato for free. Kozoti kune izvi usati munhu anozochuza kuti ini maba zvikwambu ngazvife takutaurawo zvinhu zvihombe. Yes, pane zvazvinozoti ngatidai andimapaona lakini ndiri mafamilies andiri kubatsira ngomaziko vamwe vari kutenda zvikuru vanozoshora vashayikewo because munhu haudiwe nevanhu vese asi kuti isusu ngomaziko vari kutenda variko vari kuitwa zvakanaka variko. Saka isusu tinotaziva kuti bata panoponesa chete. Bata pane ruponeso, and with that we are out.